Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano paThe Spanner Podcast Show apo pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Nyaya yandakakubatirai nhasi inyaya inorwadza inoswisa chaizvo. Pane mapictures ari kutenderera pasocial media emusikana ari kuratidza kuchembera chaizvo. Pari kubuda nyaya dzakasiyana-siyana pamusoro pake. Vamwe vari kuti musikana uyu akadanana nemunhu ndokubva adya mari yemunhu ndokuzoramba mukomana wacho mushure mekunge amudya mari. Mukomana ndokuzotsvaga mushonga wekuroya musikana kusvika musikana atanga kuchinja akuita sekuti ati kurei paupenyu hwake. Asi iye musikana achibuda achitaura anoti handina kudya mari yemunhu, asi mukomana aive nemukadzi, haana kubuda pachena kuti inini ndine mukadzi. Zvoreva kuti pakugara kwavo nekudanana kwavo pane kakukwesherana kavakaita iye musikana nemukadzi. Munongozivawo pakupindurana vakadzi vanogona kusvika pakuti aiwa iwewe sungira imbwa yako chichichi kutaura mashoko akawanda. Zvinova zvisina kuzofadza mukadzi uyu kusvika pakunobata mushonga wekuroya musikana uyu. Musikana uyu akaberekwa mugore ra1995, chizvarwa chemuSouth Africa. Mukomana waakadanana naye chizvarwa chekuNigeria uye mukadzi wacho chizvarwa chekuNigeria. Pavhidhiyo ramuri kuona richibuda iro ari kutaura kuti dai ndawana vanobatsira, ndabatsirwa ndadzokedzanawo sezvandanga ndiri kudhara, nekuti ndazamawo kwese kunganga kumaprofita kuti ndingabatsirwe but zvaramba. Izvo zvakatanga kuitika mugore ra2021. Ngihlala eMtuba endaweni yaseDudu ekhula village wakhe. Ngicela usizo, ngiqala ukugula ngo-2022. Isikhumba sami sabedane sashintsha saba nje. Andikade abantu ngibahamba angisizakali, nabaprofethi kade ngibahamba angisizakali. Akukho engakwenzanga usizo ngithole. Bengicela nina ungakhona ukungisiza kulesimo ngibhekene naso ukuthi angisize, ngoba noma ngazi ukuthi kahle ngenzakalani, ngoba bonke abantu engibahambayo bangitshela izinto ezihlukene. Ini pandakatanga kuona mapictures acho achitenderera ndakatomboignore ndichiti maybe ndezve-AI zviri kuitwa nevakomana mazuva ano. Asi nekuzoona mavideos ndopandakatanga kuona kuti iyi nyaya ndeyechokwadi ende nyaya yacho yatozara yakutotrenda kwese kwese. Kana kuine vanokwanisa kubatsira musikana uyu, please dai mamubatsirawo nguva ichiripo. Tarisai mwana mudiki ane 31 years, ndo makore ake, akaberekwa 1995 but akuita semunhu ari kuma 95 years 100 years. Zvinorwadza. Ndo nyaya ndanga ndakakubatirai muri yeZimbabwe. Kana kari kekutanga kusvika pano chibva ngosubscribe, kulike, komenta nekushare. PaFacebook aiwa zvekuita munozviziva. Aiwa ngatisanganei pachikamu chinotevera. Bye bye.